ndinonzi Rodha Penzwa, ndogara kuEdcliff Consortium. Zviri kuitika kwandiri, chikwambo chandakaberekeswa kumusana uku chatozara miri wese ndanyoka. Zvototi kana simba handisisina, ndakunzwa kupera simba. Dzimwe nguva pamwe kuti ndiende kuimba hombe chaiyo ndinombotadza, kana zvazovhurika ndinotongozvikanganisa miri wese. Dzimwe nguva ndinovharwa pahuro chitadza kufema. Chinhu ichi chinoita chichibuda nepamusoro apa. Vari kundisunga vachindishandisa, vanosunga kubva apa kusvika ipapa kumusana kwese kunobva kwadonzeka kwenobva yapa chipfuva. Ndinotozvinzwa kutoti ndo zviri kutoitika. Inototaura mhepo iye. Kana paine munhu atounza yakachitoshandisa nditotaura kuti ndaiswa nanhingi. Ndinotongoti kana ndakarara ndinotorota ichitonge ndakarara nemurume. Asi paninopatika ndinoona musoro kwari munhu kusasungiri nyoka. Dzibaba wavo vanonzi wakandisungira chiraramo. Saka kusunga kwawakaita chiraramo, vanongutu vakabva vafa kudaro. Ndakabva ndaenda kunhamo, handinozodzokera kuchechi. Ndikati ina handichadzokeri. Ndobva ndakungofambawo masowe ndikasangana nemuprofita uye akati dzokai kuchechi. Ndakati ina handidzoke, zvika kana maramba kudzoka handikusunungure. Ratoenderera mberi harichatoiti zvokutoti unotonzwa makumbo ese aya anotofamba mhepo mesomo. Ndakutonzwa chiveve miri wangu, ndikatoda kuti ndiwache. Ndinotonzwa chiveve chokutoti zvigunwe zvese zvinodai. Toshaya kana simba rekuti ndinoita sei. Ndototsvaga kana kuti maremoni kana kuti mukaka ndonwa kuti zvitambanuke. Dzakadzikama, asi ndinotomborwara zvekutongotonge mupenge zvenyu handiti ndopando ngasi nongonzwa kuita kunge munhu ari kutorasika njere uye ndongofamba ungoswera nchingotenderera. Iyo chinhu chiyo chinopinda mumwiri umu muchiunomu. atiti mungagone kutsanangura nyoka yamunoona ichiita bonde nemi, muchitarisa ngaite nyoka yerudzi kunyange ine musoro mu? Handitoizivi kuti inenge yakaita sei.